Zimbo comment section. Vakanichizogara zvinosema zemumbo tiri vanhu vanoda zvino ende social media yemazimbuka aiwa inenge ichingobaka-baka Makwapeni vengani akiti uvere okay ivere vati makwapeni vele angapi ikwapa into enjani ikwapa lelenkani because hiyo research chanokati kupenya nyaya dzakashisha. And the person was like ndezve kumama forgive me vulgar but you know I say Zimbo so I know I'm Zimbo comment section. Zimbo comment section. Zimbo comment section. Hey guys, this is your girl Miss Anonymous with an I. Welcome back to my channel. Please, if you're new today, don't forget to subscribe right now. Click on that subscribe button because I want you here. We have to be family, okay? And switch on the notifications after so that you don't miss out on anything. I bring out the hottest, the nicest, the most controversial, and the most practical stuff that we come across within society because I want us to engage on every level. You understand? Vakadzidza vave mabhuku vechivanhu vemastreets vemakuwa mese wa one big happy family here at Zimbo's comment section because we talk and talk and talk, and when we talk about things atiketi totaura zvakadai o totaura zvese totaurisa kai ndoda zvekuseka ndoda kunakira but nyaya ndeyanhasi ka enenge kuseka zvinosekesa handirambe zvangu pazvobatawo moyo igoti kudzidzisawo, understand, nokuti rairawo zvinoitwa nezvisingaitwe muupenyu mevanhu makuwa imomo makuwa ari juicy kanonakidza pakati nyaya tonyaya nhema here tonyaya chokwadi chimwe titodzidzawo zvakawanda mufunge musafunga kuti haiwa chine makuwa icho but haiwa ndine makuwa anodzidzisa anovaka teerai munzwe ndasangana hanzi izvoni ndiri kunzwa vazhinji vandituka nezvandakaita muchinda uyu pandoda muzive kuti hazvisi nyore kutorerwa mudzimai wangu wekuziva. Ini munhu uyu ndaishanda naye saka aitoziva kuti nhasi handipo ndiri kubasa. Vosara vachiita musikanzwa nemudzimai wangu kusvika pakutora zvinhu zvese mumba votiza. Saka mada ndiite sei? Manje mombe 10 ndodzandiri kuda. Okay, let me translate this to Ndebele so that everyone is up to date and really understands what I'm talking about. Kuthiwa ngizwa abanengi bangithuka ngalokho engiwenzileyo kulumchita. Kodwa ngifuna libe kwazi ukuthi akukho lula ukuthathela umfazi wakho ngumuntu omaziyo. Mina umuntu lo ngangisebenza laye. Yikho vele ngangisinxa ngingekho yena wayebuye ehlangana lomkami. Bazi bafika esigabeni sokubutha yonke impahla endlini babaleka. So la ngifuna ngenzeni. Manje mina ngifuna inkomo ezilichumi, inkomo ezilichumi ezinyathelayo machete. So this minister is saying it's not easy finding out that your wife is having an extramarital affair with someone that you even know. A man that I work with had an affair with my wife, and he knew my schedule, so that when I was away, he would come and be intimate with my wife to the point that they plotted together, took away all the furniture inside the house, and ran away. So what did you want me to do? All I want is compensation of 10 live cows. And the picture that I found attached to this post, you find it right here on this video, is of a man with breasts, like a man with breasts, like literally breasts hanging from his chest, breasts that needed bra. Mukatasa pa screen ping right now, mukuona picture ndiri kureva iyi picture yemurume nemazamu akarembera chaiko chaiko. Lingakhangela nje lapha kuvideo leli zabona indoda engikhuluma ngayo ngoba ipost le ibibamjaniswe isithombe esikhona. Isithombe lesi ngesendoda ilamabele alengile ngumuntu wade encelisa nje. So kunzima zvakaoma. Mambosa nazve lekama kambo zvinzwawo mama kakura, especially vakakura kumamisha kuchiri nechivanhu chinotoitika nevanhu vachiri kubata bata. Please do engage in the comment section and tell me your stories. I want to know what you have heard, what you have done, or even your families, because people have come across such things, you understand? So please talk to me. I want to know, I want to understand more to those type of stories that happen in society because they're actually real. Black magic is actually there. Zviriko zvinotoitika saka taurai tinzoti zvinofamba sei. Saka ndatinchifamba mu comment section ndanzwa vamwe vachizvisapota, vamwe vachizvishora, vamwewo vachoti zvonini asi zvikozopera zvadii. Labona abanye bakhuluma into eziningi kakhulu, abanye bathi yebo undoda uyenze right, abanye bathi hayi indoda kwenziwa njalo. Omunye uthi yebo uzaqala usenza so uzaphethela ngapi, uzaphetha ngani.
ngalokho kwenzileyo. And I'll just go through the comment section. You know, kuti nindodlama comment section. Mazimbo zangu ka, please engage with me in the comment section. Remember, nada kunzwa enyi mimi wanu wangu. Kwa singa kuwa panze kanu kuti ga muno tunazo kunzwisisana tiri tega pachedu semuri handika. Hanzi apo wakagonesa wama yangu. Hanza munhu akagona kuribiza. Cause mukazi wemunhu atorweka saka wakagona kumisa mazamu akadai ndokati zvonye kuti mazamu aya aendeka ndipe 10 mombe zinofamba dzinotsika ndingoti zvipere zvesezvo, otherwise ndodhira newe mfana kumweya ndinokubata makatiza but munhu akabata chi nebluetooth mumweya one network inopisa darika Econet andika iri very fast vibronics chaiyo yemumweya musaidherere vapfana vangu yayaka inokugarisa mudishi. And aina kuti hakuna network, kali phone yadzima, kali battery rapera, inokubata chero payada, inokuwa kuti gaga. Musaidherere guys. Mind where you step and how you step, because ya network notoicheka nini, inokubata chero pauri, anytime, any place. It's very convenient. Moving on. Anzi itamuroi. Roi rakure vepejo vakureverere. Ibenzi. You know, it's actually a Shona proverb that says, you know what? If you're a witch, make sure you do your witchcraft away from the people around you, away from your community. So that when push comes to shove, those people in your community can be able to stand with you or defend you because you don't do bad to them. So when you do things that are bad, make sure you do things away from the people around you. Don't hurt the people that take care of you because it will come back to bite you. That's basically what this proverb is trying to say. Nxa umthakathi thathela khatshana ukuze abahlala lawo bekulwele. Nxa umosha izinto, yebo siyamosha njengabantu benyama, kodwa moshela khatshana. Akula ukuthi umuntu usiyebhotshela kulensimo lapho lokuza khona. Osebenzela khona. Hayi. Umbiye ebhotshela emthombeni lapho onathela khona amanzi. Uzabe plus uzofuna unatha amanzi anathanjana amanzi nje wangcolisile wena ngokwakho. So menzela khatshana le kuze la nxa ufuna uzokukha amanzi okunantu thola amanzi right. Angithi phela kuyasifundisa. And I said like it is ukubhotsha. Yes, ukubhotsha ndikulenyebanda yini. Why should I hide the truth? I'm anonymous, but I said like it is. Same thing within the comment section. Say it like it is. Guys, don't be scared, you know. We talk facts, nothing but facts. Moving on. Uchauraya munhu iwe. Unoroya munhu. Uya iwe nonda 10 iwe kwakavhisa ngani kwatezvara ukwane. This one is saying uchauraya munhu ka asi iwe unda mombe 10 asi kwatezvara kwakavhisa ngani. To start with you want someone else to pay 10 cows because they slept with your wife, but for that wife that you have, how many cows did you bring to your family when you took her? So, you know, when you point at someone, there are 3 fingers pointing back at you. You look at yourself first before you point fingers to other people. This is what the person is trying to say. Of which he has a point. What do you think? He has a point, right? And he got to reply this person, actually. Hanzi mukazi wemunhu siya. Vese vanozviita ka ngavaitesve izvozvo. This one is actually saying that he is actually right. Mukazi wemunhu abatwe. Guys, muri yangu, zimbozi, mazimbozi angu ka. Seven vakadzi vevanhu avabatwe. Siyanai nazvo. Aiwa, usagunzve. Run with your life. Usacheuke futi tiza. Umakati haiwa timu inodaro. Anenge asina kuroora. Futi utsinye chete. Yanzi the person who goes to this extreme lengths for someone didn't pay dowry for. That it goes hand in hand. Kuti munhu akadai ka. Munhu anenge asina kubhadhara roora zvachose. Ada kutowana chance yakurwadzwa kuti mukazi wangu atorwa. Kuvabereki vakatora kwaari. Usina kuvhisa chinhu vanonzwawo sei. That's what this person is trying to say. But then I also have a question on this matter. Kuti, do you think someone kuzobatikana zvakadai nokuradzwa zvakadai ungaradziwa nechinhu chasina kutenga chisingaziri chako chasina kubvisira fuma? Because munhu akadai ka kuzosvika pa extent yokubata mushonga nokuinda kun'anga kundoroya munhu ka odzoka futi odimana mombe 10 ka munhu akadai izvali munhu akabvisawo fuma panenge akaroora kuti notomubata mwoyo kuti papa rakaroora ndiri vana vadiki nekashina nesimba kuti ndisanganise mari yeroora ndiye kumba kwenyu ndite zvinhu pamutemo wondidai also. Take for example, like if someone lends you their car, something that you didn't buy or sweat for, usually we treat it some other way, right?
I don't know. You guys, you tell me what you think in the comment section about what I'm trying to, the point that I'm trying to get at. Which I think maybe this man actually paid dowry for his wife. That's why he's in much pain when his wife chooses to do this to him. Or maybe it's the male ego. You never know. It's very complex, this type of issues. Hanzi ukaona mukadzi achikusiya wakonewa. Okay, I think this is my gender also coming in from a different angle. If you see your wife looking for extramarital affairs, that means there's something you're slacking at. That means look at yourself and understand what you're doing wrong and correct it. Otherwise, the music will continue. It will continue. Hanzi vazhinji vanoroya ivava kana tsvakirai kuno anenge asina kuendesa. Akangobvisa mombe venatezvara ibvai matorawo dzenyu papo akaure. This is an advice from Natezvara from this story. I hope you're listening. Hanzi kana munhu uyo abvisirwa mombe ka chitorai dzenyu dziya dzemaroro dzamakamupa dzerusambo dzasina kubvisa dziya mubva matomubatirai papo, because I don't think munhu akarora anodai also. Hanzi ko mukadzi wako wakamuita sei, cause aitovhurira dhoo nemukadzi wako ndiye benzi mwa. Saying kuti you are punishing the man, not about your wife. I always go back to this example. I'm clapping my hands right now, right? I'm trying to clap with one hand. Can you hear any sound? You can't, because you need two hands to clap. So when you find your partner with someone else and then you attack the other person and leave your partner, it took two people to have the affair. So they have to be totally held responsible. Both of them, not one of them. You understand? Some guys will ukurowe busy kuraya mujaya uyu pamujaya uya uya pamusha pako achivhurwa dhoo nemukadzi wako achoudzwa nemukadzi wako kuti baba vachienda achiuya, but ukuroyana nemurume. What do you do that for? You should actually deal with both of them accordingly. You see? Hanzi waifana kugadzira vese auya wakataurawo mombe 10 zeiko anouraya here mazamu anongogara kanawo. Hanzi this one actually saying kuti you're totally being irrational. What are the cows for? Do they change what happened? Those breasts you put on that man. Amavele nje. Uzawagcine njalo. Anamavele amanganisani. Uzawagqoka igcine njalo nje. Hanzi murega kadaro. Davakaita anemkadzi. Arembedze makubhora makuru. This was saying kuti people are just actually also saying kuti you should punish both of them. You put the breast on the husband and then you put some testicles on the wife. Hanzi mukadzi ngaite wamachienda anorembera. Afambe anawo. Kuti zvinatsokubuda kuti umwe nemume kavachinjanisa zvinhu zvinonyanzisa. You see? Saka yeah, I think sometimes we have to do these things fairly. If someone cheats on you, punish both of them. If you're going to confront someone, confront both of them. Even to my gender, if you find your husband with someone else or your boyfriend, although I always argue that boyfriend, because you guys are just dating. Guys are just dating, so they're not yours actually. You are just there placeholding. Not my words, just how I view things. I'm not right to but so wives, when you find your husband with other people, please munu musara vakadzi my girlfriend's ega wako mrumoyo mupost back last tattoos zvina umpunish because nandianyenga ndiyabvumawo. And to be honest, the person that is cheating on you is the one who has a responsibility of loyalty to you, not the other person they cheat with. Iwe murume wako ndewako ka ndianofanira kuramba kana vanhu vamunyenga kana kusanyenga, noti uya munhu asinawo zvake angatori single atotsvagawo kuti avari busy kuprotect marriage yako. Aiwa, your husband or your wife is the one with the responsibility to protect and stick to your marriage vows, not the other person. So why muchipanisha mwe vanhu muchisiya venyu vanenge vatedza zvikuru? I don't know. Do them comment section what you think about that. Hanzi ukaona munhu waunoshanda naye achitora mukadzi wako mvara nemahure zvakazara kureva kuti ragarai basa rake, you are right. Chivindi chokuzousiya mvana nemahure panze apa uchichera mukadzi wemunhu ndechei? Unless kana iwe utori neproblem kuda vakadzi vevanhu, simbe yemunhu isingadi kushanda ida kushandirwa. Because mukadzi wemunhu kana labor, murume achamurukisa, chamutengera chikafu, chamutengera hembe, chakusvika uchibata masinu, uchidya masinu kubuda uenda. Saka many people who do that kind of business are people that are actually lazy. And when they usually in life they have nothing because they don't want to work. That's the honest truth. You want a finished product, but not to work for it, which is very dangerous. The guy made a mazamoka.
tipo namba inganga yekuisa mazamu zvangu ini brother mafungeko muda kuzifamba nyaya dzacho asi mune munoda kufixa kani tipewo nhamba dzinganga dzinodaiwo so vedu vetibetserane mucomment section isaiwo nhamba dzinganga dzinodaika because maybe pane munhu akanditira izvo zvada totsvagawo wake kuti pane manhu anoda kugadzirisana mudzimba umwe atona nhamba atodzifambira nyaya dzacho fast ka munhu amere zamu umwe akakazomera chinhu pauma papa imagine wafamba wane blambi pauma zvinobuda here Then to just wrap up about this issue, there's one comment that I just want to use it to sum up this whole story. Hatuchapedza kuisa varume vese nokuti mukadzi wako ahagotsikani. You see, do you know sometimes when you are going to deal with everyone that your spouse is having an affair with, you might end up just fixing the whole country or the whole community, because the thing that you're thinking you're using to fix the problem is not really what you should be focusing on. Focus on your partner. Like I said, that's the one person that is owing you loyalty, not the other person. You are in the relationship with that person. So kana uchidila nenyaya dzakadaika, dila nemunhu wako. Because ucharova vanhu vese chivazira murume wako ane chiunu chakaregereka. Ucharoya munhu wese uchivera mukadzi wako ane chiunu chakaregereka. Saka dila nemukadzi wako, dila nemurume wako. That's where the root of the problem is. Then you are done. You are done. Then just to laugh about things off. Tisanya kuba serious guy. Techiseka makwanfa ukusegeza ka. They are funny. Hanzi kwa iwe wacho unekadora. Aichaga inomugutsa je. Is it true that people actually do have affairs because of sexual issues? Is it because of satisfaction or simply because I don't know. You guys talk to me in the comment section. This is what I'm not funga. Kuti, what do you guys think? Kuti fair because emacansi ningasutiseki yini or ubufebe vele into umuntu avela la umuntu ofuna ufebe uzafeba so angafebe into engekhoyo vele kodwa nxa yonke into yenzele endlini yadli yasuthi yagcinwa embedeni bambamba kakuhle ubaba uyabamba umsebenzi kakuhle alibonda ibhodo lize livuthwe. So let's engage, guys. This is your girl Miss Anonymous with an I, calling you and talking to you live from Zimbo's comment section. Please engage with me all the time, and don't forget to subscribe to this channel and switch on notifications so we can engage more. And every day I'm checking out. Catch you on the flip side.